Kondikadayo. Akusa. Unoita zvakanaka shamari kutouya kwatiri kuita kuti tiri kuzama kuvavarira kuti uitewo zvakanaka ndizvo. Saka panhau dzekudya zvakamira sei ari kudya here? Kudya kezvokuratidza kuti munhu mupenyu asi dambudziko riri uku. Saka anga ari grade 3 asi pesa pangaitofamba kezvakanaka. Pakangotangira dambudziko ro ndopakangotanga kutenda kuti atadza kuzoenda kuno kumira akatanga kunamira gore rapera. Baba namama emukomana noti amuchamubikira porridge. Achatokumbira paporridge yacho munofanira kutsvaka upfu hwerukwezi. Upfu hwezviyo. Motsvaka rongo risina kumbobvira rachanda. Rongo kahari moti imbiya hameno kuti hari isati yambobikirwa kana chimwe chiro. Chatinenge tichiramba ndechoti miti yedu iyi yechivanhu haidi sauti haidi shuga. Saka mukaishandisa mumidziyo imwe iyi sauti inowanika imomo. Saka munongotsvaka rongo, motsvaka upfu hwenyu hwezviyo, motanga kumubikira porridge. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingstone Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Zvinodiwa kana kuti atsiwonoka mukuru wangu dambudziko sikuri neureka ngoma ndiyo virai tingape wamwezi tisati taratidza kuti tinozvidya vari kudya unotarisana vapohwa poison. Vantu vangu vatiri kuita shamwari mitiyo ichakupa uchasara uchidya vavarira unofanira kutovavarira kudyawo masipunu ako eporridge yako uchidyawo zvako wakasununguka nditi good. ndozamuchiona takagwinya mukanya Anditi zuva nezuva mitiyo toidya kusvika zvanaka. Toda kuona mama kuti hatigoneri kuwana muromo. Tikangwana muromo wehosha iyi basa rapera. Toda kutanga kurapa kubva mukati tichiuya kunze. Saka parinozonodudza muromo papa kureva kuti utungu hwese hunobuda kana takuzonorapa ronda tinenge tapa akarerukiwa. Saka munhu mumwe nemumwe paari imimi baba nesuwo tese takada kushandisa nemuwo mukanyi muna mato wedu atofanira kunge tinawo pese patiri kusuma kuna Mwari nemidzimu yedu kuti zvatafambira izvi nezvataonawo paya dai mwana waita zvakaita sei tiri kuedza kuchema tikuchema pamwe chete tikuchema pamwe chete. Saka miti zvamunoita muchasanganisa rimawandaisa mhando mbiri muchasanganisa. Saka pamunobikira porridge munopima cup iyi type iyo iyi mhando iyi yemvura ndiyo munobikira porridge mapima tablespoon iyi ndiyo musanganisa neichi nehupfu musaise salt
ndoisa ndichitobika here zvokwata kana kunesa yaipa. Aiwa zvofanira kutokwata, mushonga unofanira kutoipa. Kuti mukapima kapu yenyu mvura matoisa mushonga wenyu moisa spoon yenyu mwechete kadai motora upfu yenyu upfu unenge wakawanda sei. Aiwa porridge upfu munokwanisa ngoti kadai tinobika porridge porridge achero akati yekumwa chero mukasiya ritete yekuti anomwa zvese hazvina kana dambudziko izvozvo. Anogona kuzotanga kudikitira kana kunzwa kunge ari kutsva kana kutozonzwa iro gumbo racho raakuchirwadza iro vanza akuchema naro sterek kuti riri kurwadza riri kubanda riri kurwadza moza kuti mushonga wedu wasvika paakutsvagwa chii muromo wekuti zviitike zvakadaro dzamofanira kuita izvozvo. Saka kana pachinge mawana chero chamaona kuti paita makashanduka kana kuti yanemwe pain futi yamuka chero isiri yegumbo irori tiudzei kuti tizive kuti tinogona kuuyawo takarongedza chii patinouya. Tipewo pamwe pekuisirai muti. Lucky mo. Saka kuchikoro waitamba neshamwari dzako unotodziziva. Unotombovafungawo here kuti dai uchitambawo bhora nevamwe. All right. Saka dzinomboya dzichikuonawo here shamwari dzako. Good. Asi dzinokuudza kuti unoita zvakanaka ndizvo? Good. Dzimwe shamwari dzako tauyawo kuzokuona. Tokushuvirawo kuti uite zvakanaka. Kana wabikirwa porridge na mama handitika vavarira shingirira shingirirawo kudyawo shingirirawo kunwa porridge iyoyo ngaite shamwari yako handiti kuti paunenge wakunzwa nzara paya chero usati wadya sadza unotaura mama ndipei porridge yangu yandakasiyirwa dzimwe shamwari dzangu marasta akamboya aya handiti uchidya so kana wene pamwe paunenge wanzwa pakurwadza kana paunenge wanzwa sununguka kudza mama kana dhede handiti kuti iko zvino ndanzwa zvakati iko zvino ndiri kunzwa zvakadai ndiri kupfurwa nemhepo kuti ndiri kutsva kuti ndiri kudi sununguka zvokudza mama ana kana dhede handiti kuti tizive kuti tinouyawo takakurongedzerawo pasuru ipi yekuti ubatsirike handiti unoita zvakanaka shamwari. Tiri dzimwe shamwari dzako dzatoya kuzokuonawo dzausingazivi asi ukaita zvakanaka uchazouyawo kuzoonawo shamwari dzako kwadzinobva handiti toda tizotamba bhora tese. Saka uyo muti umwe watakupai mai pekupedzisira uyo uri mukapu yegreen usho zvamunoita munoisa mvura handiti kamoita muchimutsava asi pamunomutsava munoshandisa kumutsava muviri wake wese munotanga nekumusoro musaite kuti mvura yacho ipise zvokuti anosvuka inenge chitoriwo mvura wene kakungodziyawo kaikai munotanga kumutsava kubva kumusoro kubva apa pakazvimba pamusoro apapo muchimutsava muchiuya muchiuya mouya motanga kutsava iri gumbo racho risiri kurwa rakutanga kurwadza here momutsava muchienda uku pamunonosvika pakazvimba muchiperera mudyu motanga zvakare kutsava mojamba apa pakazvimba handitika mochitanga kutsava kubva kunoku kune iri racho iri mosvikapo kana pasvikapo mochitanga kutsava kuseri mutsava kuseri nekuseri motsava apa mozotsava apa muchiuya apa motsava apa muchiuya apa handiti muri kuona ndikutaura pamunonotsava apa manje panenge pauda kutaridza kuti ndo pakatangira hosha yedu apapo mofanira kutora tauro redu reri moita pekudai muchita semunoda kupa svina so hamufaniri kusvina stereki mosvinira chiranga chekungosvina zvishoma so kuti muti uyauya unenge wamunotsasina mvura iyai ipinde umese mamuri kuona muri itakakufunuka mune kudai zvamunenge muchiita izvozvo. Kana mapedza izvo zvekutsava izvi mofanira kumuita kumanheru akurara nemakuseni amuka. Saka tinokurudzira kuti miti yatakusira yeporridge mofanira kundiwo muti mofanira kutanga kumupa makuseni asati adya chanenge aita sei adya mukampa makuseni
akaita kana mukamupa chero masikati chero manheru hazvina dambudziko, asi pati kutarisa pafanira kuti panchi yake yokunyatsodya mushonga anofanira kudya makusena asati aona chaita sei chadya, momupa porridge iroro odya, kana chinge adya mozomupenyu chimwe chikafu. Izvo ndo zvatinoda kuti munge muchiita. Saka pakutsaoneswa wakawanda sei? Munopima teaspoon. Munopima teaspoon. Saka mvura aiwa mvura yekutsava haina basa. Zvangofanira chero munombomugeza yati munombomugeza hazvina problem, chero mukatoisa mune yamunenge muchimugeza hazvina dambudziko. Manje munositadza kumugeza nekuti yekutsava inenge ida kuti akakunzvikapichana kudai. Saka toda kusiya taita panapa tiri kuona kuti tichasiya takupai chipo mukoma slide tichasiya tavapawo kachipo kedu tichakupawo ka $20 mukuru wangu ngekuti kana akadai so ipapa pakura kuti pari papa ndo pane zvese ndo chimbuzi ndo chii munobatsirikawo pakutengawo mapamba nekutengerawo chaanenge achidawo panguva yaanenge achida. Saka chakupawo ka $20 kedu kamuchasaro muchibetserekawo naye kuti musa nokuti chichaita muti weporridge pamwe uchamugeza mudumbu pamwe achanga achienda kuchimbuzi padhuze zvinosangana kwafuti nazvo zvipi izvozvo. Saka isusu pedu tapedza mukoma slide edzai tione kuti tingabatsirike. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingstone Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.